Ndichidai kukukwazisai mangwanani, masikati, manheru akanakisa kumativi mana kwatingadai tiri nai. Inyaya yazvokwadi, inyaya yazvokwadi kuti nguva yatararama yakazara nemaF. Ndine maF andiinawo, the fears of life muupenyu hwaMoses. Nguva yaMoses yaazvarwa, there was a lot of fear that was roaming around nekuti vanakomana vaiurayiwa. Tinozviona muupenyu hwedu nhasi kuti we have a lot of fears of life. Mukatarisa the girl child, mukatarisa the boy child, zvizhinji zviri kuitika, miteriro ichirura, marepi achiwanda. There is fear of life roaming around. Umwe F wandoda kutaura nezvake tichivamba nyamharidzo ino ine dingindira rekuti who is your Epaphras? Ndianiko Epaphras muupenyu hwako? Another F, which is the flow of life. Moses mune imwe nguva mai vake Jacobeti vanogadzira tswanda. Tswanda yoiswa murivha nayo kuti achengetedzeke, avanzwe. Tiri kuti mukati menyika nhasi, remember kuti zvizhinji zviri kutoitika. Rivha nayo iri mukati meupenyu hwedu. Zvii zvataita kuvana vedu kuti varambe vachiflota, vasanyure muruvha nayo dzeupenyu hwanhasi. Another F is the flags in life. Ndinoona sekuti mai vaMoses vakagadzira tswanda nemareeds. Tichidzidza pamusoro pemareeds tinoona kuti anga akasimba zvekudaro, zvekuti zvakabatsira the child's survival. Faro aripo, he wants to kill our children today. Ndosaka muri kuona even curriculum nhasi, ndosaka muri kuona media nhasi iri kuvhiringidza vana vedu. Another F that we need to remember muupenyu nhasi is the family in life. Munogona kuona kunge mabudirira zvakadaro, kana kuti munogona kuona kunge musingafite pane vamwe mumhuri. Remember, family is important muupenyu hwedu nhasi. Paupenyu hwaMoses, Miriam anonzi ndiye aite keeper, the sister keeper mukati meupenyu hwaMoses paakanga agadzirirwa tswanda ari muriver Nile. Tinoona Moses mune imwe nguva mukoma wake Aaron has to step in nekuti Moses akanga achiti I'm slow in speech, but we thank God when we have family, people like Aaron who can also stand in a gap. Mubvunzo kuti munoskwanisawo here kwamuri kumativi mani. Another F that we need to understand is the future in life. Muupenyu hwaMoses vana vaMwari zvakanga zvakatodhizainwa naMwari kuti pachauya Pharaoh's daughter to identify him. Akagara mukati mepalasi. Tinoonga Mwari nekumutenda naye nekuda kwekuti nyika nhasi yakazara zviri kuitika. Mune imwe nguva ndinoona madisciples anonoshushikana, anonetsekana. Zviri pana Matthew chapter 8 verse 25 to 27. Vanoshushikana, vanoita sekunge vari kutya, vari kukanganwa kuti we have got F's in life dzatinofamba nadzo. We've got family, we've got flags dzatinofamba nadzo, we've got the flow of life that we live in. Vanoita sevanotya naye. Regai ndikutaurirei mudikani mukati menguva dzino kuti tinogona kunge tiri kutotya, asi tirangarire kuti pane mhepo iripo. Madisciples akanga achitya, vakanga vari mugungwa, vari muchikepe. Handiti mafashama anouya, Mwari anozoti peace be still. Tairangarira nyaya iyi. Tirangarire kuti muupenyu there are winds of directions that might come our way. Tingadai tiri kutotya situation yatiri nhasi, rangarira kuti it might be a wind of direction. Regai nditi zvekare, it can be a wind of distraction zvekare.
munguva yaNoa vanhu vaudzwa shoko vachiramba. As Matthew 7:27 inobva yati, and rain descended and the floods came and the wind blew and beat up the house and it fell and the great was the fall of it. Iyi inyaya yekuvakira pajecha. Inyaya inotosuwisa kuti tingadai tavakira pajecha muupenyu hwedu, zvichingofanana nevanhu vakanga vari munguva yaNoa vachiramba, vaitoratidza kuti vari kuvaka pajecha. Tirangarire also the winds of distraction muupenyu, zviriko zvinoti distract. Tirangarire zvekare the winds of doctrine. Tirangarire zvekare kuti kune anonzi winds of deliverance mukati mekurarama. Zvichida mhepo iri kuvhuvhuta muupenyu hwenyu, muri kutodhilivhariwa mukoma. Tinotenda neshoko, our verse of consideration mukati mezuva ranhasi, vaKolosi 4 verse ya12. Asi tikadzoka kumashure zvishoma, ndinoona paine mhare dzakawanda dziri muchapta iyoyi. Tiri kuona Tikiko achitaurwa, tichiona zvekare Onosima achitaurwa. Itokwadi nhai kuti mhare dzekutenda, mhare mushoko raMwari, mhare mubasa raMwari dzaiveko. Ndisaka tiri kuona paine kuonekana kuripo pamavhesi andataura. Zvikanzi Aristako musungwa pamwe chete neni, pavhesi ya10, unokukwazisai namako hama yaBharabhasi. Tinotenda nekuda kwekuti kwaive nemhare, paive nevanhu vakanga vakazvipira kuzvipira mubasa mushoko raMwari. Vhesi yedu yatiri kufamba nayo mukati menguva dzino ivhesi ya12. Vhesi ya12 yavaKorosi, vaKorosi 4 vhesi ya12 inoti, Epaphras mumwe wekwenyu, muranda waKristu Jesu, unokukwazisai, achirwa nguva dzose pakunyengetera nokuda kwenyu, kuti mumire makakwana muchiziva kwazvo kuda kwaMwari vari kudenga. Haleluya! Tinotenda neshoko nhasi. Mubvunzo uripo, mubvunzo uripo, ndianiko Epaphras mukati meupenyu hwenyu? Titende nokuda kweshoko. Tikatarisa Spirit of Prophecy, mabhuku akanyorwa naMai White, regai ndikote. Epaphras, who is one of you, a servant of Christ, salute you. Mai White vanoita sevanodzokorora vhesi, Colossians chapter 4 verse 12. Epaphras was a man of prayer, laboring constantly for the brethren and sisters of the infant church in Colossae. Ndo vakatanga chechi iyoyi. We praise God. Ndosaka ndabvunza kuti ndianiko Epaphras mukati meupenyu hwenyu. Mukatodzika naye kunana verse 13-14, muchaona kuti akafamba naro soko, even muchechi yeRodokia, even muchechi yaNamfa. Tinotenda nebasa guru raakaita. He was much burdened in their behalf. Mai White vari kuramba vachinyora, in his great desire for them was they might stand perfect and complete in all the will of God. Hallelujah. We praise God. We thank God. Kana tina na Epaphras vane chidokwa chekuti tese tisimuke eka denga rinogonakidza here kana mukoma musiko. Ndichikota zvekare, Epaphras had been converted to the faith by Paul. In his first visit to Colossae, the earnest piety of Colossians had won his deepest respect, and he had bound him to them in close Christian fellowship. Hallelujah. Who is your Epaphras mukati meupenyu nhasi? Those vanonzwa chidokwa chekuti pave neunity, pave nekunamata, pave nefellowship. Regai nditaure nemi mukoma nemi baba, munoti kuchecha ndinonamata mumba mangu. Mapanzwa here apa.
kuti kunana Epaphras vaive nechidoko-doko chekuti pave neChristian fellowship. Munogofellowshipa sei makagara mumba menyu muri mega? Ndichikota zvekare. Epaphras had unsparingly given to the church the benefits of his spiritual gifts. Hallelujah. Munyika mukurarama tese tine magifts atakapiwa naMwari. And magifts ake akanga asarenda kuna Mwari. He was a lawyer worker, and his heart was filled with intense interest in the spiritual advancement of Colossian believers. Hallelujah. We praise God when we have people like Epaphras. Tichiramba tichidzidza zvatingadzidze mukati meupenyu, mukati mekurarama muupenyu hwaEpaphras. What are the lessons that we can take home mukati mezuva ranhasi? He was a fellow servant. Aishandidzana nevamwe. He served alongside with Apostle Paul. Zvokudaro vakashanda muchechi yaKolosi. Tinoona kuti ndosaka Pauro ari kutaura mashoko aya pavhesi ya12. He is talking about Epaphras, and we can draw some life lessons from his character. Ngatiraramei with a favor. F-E-R-V-O-R. Tirikuona kuti Epaphras akanga ari munhu wemunamato, zvataurwa pavhesi. Regai ndipadzokorore. Zvikanzi achirwa nguva dzose pakunyengetera nokuda kwenyu. Haleluya. Airwa pamabvi achiratidza kuti akanga ari an intercessor. Rega ndikuyeuchidze hama yangu. There is nothing that beats the love that you do to someone, the love that can be shown on knees. The greatest love is to love someone on knees. Intercessory prayer is loving someone on knees. Chakanakira munamato unopenetrate, unosvika kusingasvikwi newe. Unogona kurambidzwa upinda mupalace, asi munamato can go beyond. Tinoona kuti munamato unogona kutodzika pasi penyanza. Jona unonamata munemwe nguva ari mukati mehove. So live with favor. Another point, keep your eyes on Jesus. Epaphras aive a faithful minister of Christ, and chaive chidokwa chake, it was not my views, it was not kutaite celebrity, but akanga achida kuminister to help others to grow in faith. Hallelujah. Akafocus message dzake dzese on salvation and recognizing that this was an important thing to do. Hallelujah. Another point is save others selflessly. This is one of the main reasons yatinoona Paulo achinyora. Epaphras is being commended for his service to church ya Colossae. Epaphras aisa needs of others ahead of his own. Always seeking to help and encourage someone, especially those that were around him. Ndiri kuti munozikanwa nei kwamunogara? Kana vana Dorcas vakazikanwa nekuinfluenza munharaunda kuburikidza negift ravo rekusona, vakasonera nherera neshirikadzi, imi munozikanwa nei? Epaphras akaita sei? He was in business of putting others first before themselves. Chimwe chatinodzidza kunamata unceasingly. Pataurwa kunzi airwa wrestling. Tinoona wrestling nhasi paTV. Tinoona paine vanhu vanenge vakasimba, vanenge vachirwidzana kuti vaone belt. Hallelujah. Asi tiri kutaura Epaphras muupenyu, who can be on a battle, who can be on wrestling yepamunamato. And wrestling yacho inondifadza ndeyekuti it's interceding, it's intercessory, kunamatira umwe munhu. Regai ndikubvunzei sisi, how many times have you considered to pray for your community?
to pray for your church members one by one. Tiri kuzviona pano pane murandarume anonzi Epaphras. Mubvunzo uripo uri kuti who is your Epaphras mukati meupenyu. Tinogona kunge tisiri kumuziva pari zvino, but there is someone who is praying for you. Tinotenda Mwari. Another thing to learn is pursue unity. Ndinoona kuti Epaphras akanga ari concerned about spiritual health of the church. Akashanda tirelessly kuti pave nokubatana amongst its members. Regai ndipe chitsvambe. It is our duty as well kuti we Epaphras omwe munhu. Zvii zviri kuitika mukati mechechi nhasi? A lot of disunity. Kune vamwe vanhu varipo kungoparadza, kuita peace breakers mukati mekurarama. Epaphras, it was his priority kuti pave nokubatana mukati mechechi. Mune imwe nguva zvikanzi when they had united, the Holy Spirit came down. Zvimwe zvinhu zviri kushaisa mabreakthrough mumaprayers atiri kuita nhasi mudzichechi inyaya yekuti we have not yet achieved the gift of unity. Chimwe chatinodzidza, we should remain steadfast. Tinoona kuti zviripo pavhesi ya13. Regai ndiiverenge. Nokuti ndinomupupurira kuti unotambudzika zvikuru nokuda kwenyu, naveRodhekia navehirapori. We praise God kuti zviri kutoindicata kuti akaramba. He remained committed to his faith even in difficult circumstances. Ngatirangarire kuti we should aim to do the same tichigara tiri pamabvi, extending and being grounded mukutenda kwedu even in challenging times. Another point to learn from Epaphras, be a faithful witness. Tikumuona kuti ane mukurumbiwa. He is known for his ministry, sharing the gospel with others and helping them to grow in Christ and to grow in faith. Tinofana kuvawo nechitsambe chekuti we should be witnesses of Christ, sharing shoko raMwari kune vamwe and be a faithful witness. Another thing that I like from Epaphras, cultivating relationships. Epaphras akanga asingori a minister to the church of Colossae, but he was also a friend to Paul as well. Tinoona kuti nyika nhasi nokoti aiwa aina ndiri shamwarini ndotamba ndega, aiwa inzwai apa. You can find true friends dzakaita saana Pauro mukati mekurarama. He was a friend to Paul. Tirangarire kuti we need to cultivate ushamwari sehwatiri kuona pani Paul and Epaphras. We should seek to cultivate meaningful relationships to those who are around us and invest in their lives of others in building lasting connections. Tati hondo iyi hatirwi tegaka. We need to join together. Pauro nekuparidza kwaaita umhare hwamukoma Pauro, he had associates, he had friends. Tazviona apa ana Tikiko vakanga vari pana Onesimus, vana Timothy vachifamba namukoma Pauro. Zvaibatsira, zvaitodiwa mukati mekuru. And we need people like that. We need to befriend the people like Paul in our lives. We should trust God. We should trust God in all the times. Those zvakashandiswa mukati meministry yaEpaphras. He had to seek and reach out to God. And we should strive to trust God mupenyu wedu, even maplans eupenyu wedu, even nematalents atakapiwa naMwari, zvekare nemaspiritual gifts. We should honor those who serve zvekare. We praise God. Ndosaka tiri kuona kuti Pauro, he writes Epaphras as a faithful servant of Christ. He is commending for his service to the church of Colossae. Regai ndirangaridze vanhu, tine system yekuti kana munhu afa ndopata kutanga kuita honor the person. I praise God
tikatora matsiko apauro kuti Epaphras achitori mupenyu achizvinzwa achipiwa an honor kuti he was a faithful servant of God. We should seek honor and respect to those who are faithfully doing and working for Christ. Mukati me church, mukati me community. How many times have you honored the teacher anoticha mwana wako? Gore rese 24/7 dzimwe nguva kana ari kuboarding. The teacher that monitors your child. Do you honor that person? Kana kuti we are full of kushora chete. Tinotenda nekuda kwekuti tadzidza. We should be fellow servants who can minister, and we should be faithful ministers. Being consistent and persistent in preaching. Tichiparidza. Munyika nhasi is very funny kuti ukaparidza ukaramba uchiparidza unogona kutopiwa zita rekuti pastor. Vana vaMwari regai ndikuyeuchidzei kuti you need to use your spiritual gift. You still need to minister. Jesu asati auya. Zvikutononosa kuti Mwari auye ndezvekuti imi mai you are not ministering. Remember also to be a faithful prayer warrior. Muchechi nhasi munyika nhasi tinoona kuti nyaya yekunamata has become a challenge. Remember to do what is best, not what is easy. Ukatarisa prayer band inenge ine vanhu vanoshamisa. The least. Remember to be a faithful prayer warrior. Tazviona panani? Pana Epaphras. Always laboring fervently for your family, for your friends. Doing this pamabvi, forward on knees. We also need to understand kuti upenyu hwedu nhasi dai hwaingagara huri pafaithfulness. Epaphras, tinotenda nekuti inyasha kuti titeerere iyo imharidzo kuti tirambe tiri faithful prayer warriors. Kana tava ma-faithful prayer warriors, we should encourage also other people, our congregations, kumachurch kwatinopinda, to prioritize prayer as their daily routine. Tirangarire zvekare, we need to be in faithful service. I challenge you, friends, to serve in your community. I challenge you also to be bold in witness for Christ. I challenge you, friends, to invest faithful and helpful relationships. Ndosaka ndati faithful and helpful. Kune mama ma-relationship atinoita asina basa. Kutoita tumakokasi kwekushora nekureva vanhu. We need to invest in helpful relationships to join mubasa raMwari. We praise God. Nenyasha. Remember, unity is a very important ingredient mukurarama. Very important. Takazviona kuti inobatanidza. Yakabatanidza church yeKolosi, which was a baby church. Mune imwe nguva vakanamata vakabatana, Holy Spirit ikaburuka. We should unite through prayer. It is that time that we can pray for unity. It is time that we can unite through the service. It is the time that we need to unite relationship mumhuri dzatiri, munharaunda, machechi atiri. It is the time that we need to unite through faith. Focusing the faith that we find in God rather than any petty differences that we might have. Jehovah, tinokutendai nenyasha. We all need an Epaphras muupenyu hwedu nhasi. Tizvirangarire mukati meupenyu hwekurarama sevaKristu. We cannot do this alone. And Mwari havana kutozviintenda like that. Haisizano raMwari to live in isolation. We need to find at least one
a mature Christian that you help you to pray through difficult times. You cannot carry the burden alone. We are praising God because He has given us brothers and sisters in this life to help us along. Munguva dzekutambudzika, munguva dzekufara, we need Epaphras. Mwari werugare ave nesu. Mubvunzo uripo, who is your Epaphras? Amen.